Result kamera kadai. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The probability of paternity is 0%. Mushona baba tiri kuti hamusiri muridzi wemwana uyu zvisina kupokana. Baba muna tichiri kuna mama. Hapana zvandoda. Hamusida kuziva kuti mwana ndewani? Handisida. Hamusitoda? Ya. Ndokumuziva. Bati? Ndokumuziva. Sorry? Ndokumuziva. Momuziva? Ndiani? Handikwanisa kuti. Sei? Mosha. Nhai vanhukadzi, chii chaizvo munenge mambova peiko varume ava kuti iwewe unotouya pamba usina nhumbu, wotoitira nhumbu yemumwe murume uri pane mumwe murume iyeye otoenda kuma-DNA test ona mwana asiri wake obva ati aiwa ndakacreata bond nemwana. Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pano paZim Witness TV patinokupai ma-updates akasiyana-siyana, uye kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell so that you don't miss anything I do upload on this channel. So nyaya yandauya nayo nhasi inyaya iri pashow yekwaTinashe Mugabe. Gare mangono subscribe futi kuchannel kwaTinashe Mugabe uko kwatinopiwa nyaya dzeDNA show. So nyaya yakamira yakadai, mukadzi uyo ari kunzi iye akauya kuzogara nemurume wake mukomana uyo ari kuti aiwa inini ndatova nebondi nemwana, saka zvokuti ndisiyane nemwana hazviite, mwana ndinochengeta. Ende kuipa kwenyaya yacho mukadzi uyu akazoita nhumbu yakazvarwa mwana uyo atova pamba pemukomana uyo. Saka zvirikuda kuti mukadzi aita gumbo mumba gumbo panze, zvirikuda kuti mukadzi akaita chifambika akazotomitisirwa pamba pemurume wake. Then murume wacho uyu akamitisirwa mukadzi uyu ari kubvunzwawo kuti haufa munhu kamwana oenda ka kumuridzi wake, asi ari kuti aiwa ana kwanoenda ndo zvatobuda musarudzo. Then ari kubva atotaura kuti aiwa muridzi wemwana ndinomuziva, uye mukadzi akatondiudza ndozviziva. So atiziva kuti vakadzi munenge makapei varume venyu, kana vari ana tete vari kushandaka aiwa pakaoma, kozi munhu anotorambirira unenge wanyatsopihwei chaizvo kozi tinoziva kuti munhu achingonzi abatwa achita anoendeswa kumba kwavo, mwana akaonekwa kuti haasiwepo obva aendeswa kuna baba vake. But this guy ari kutotaura kuti aiwa inini mwana ndotomuda ngaauye ndei wangu, ndakatocreata bond naye. Uye chimwe chandaona ndechekuti blaz ava vanenge vari kutosvika kutotaurawo muridzi wenhumbu, hanzi munyarikani, tisingazoti munyarikani zvelevel ripi, but zvinofanira kungotaurwa. Inini I think blaz ava vanenge vakatopromiswa kunzi kungotaura chete pako pakuperera. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section tichimbodiscussa tichizeya nyaya iyi muchitiudzawo maonero enyu. Result kamera kadai. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The probability of paternity is 0%. Mushona baba tiri kuti hamusiri muridzi wemwana uyu zvisina kupokana. Hapana chenyu chawanikwa mumwana zvachose. Mama baba ava vasiri muridzi wemwana. Setanga na baba ndati kudima zvasabona. Ndotongogamuchira zvinhu zvose. Mate? Ndogamuchira zvabuda zvose. Okay. That's fine. Mama ndati kudima zvasabona. All right. That's fine. Mkoma mazasabona ndati kudima. Aiwa tinogamuchira zvabuda. All right. Tete taura tinzi mazasabona. Handina chokumbotaura. Ndozviripo, iye ndiye anoziva kune muridzi wababa mwana. Okay. Baba muna tichiri kuna mama. Hapana zvandoda. Hamusida kuziva kuti mwana ndewani? Handisida. Hamusitoda? Ya. Ndokumuziva. Bati? Ndokumuziva. Sorry? Ndokumuziva. Momuziva? Ndiani? Handikwanisa kuti. Sei? Moshe pakuti akandibudira hake pachena. Akadi? Akabuda pachena. Wakataura? Mama wakataurira baba? All right.
Saka ndiani? Mari? Nei. Alright, ndio kama. Asdo. Munyari kan? Hah? Alright. Okay. Saka muone kuti anoda kutestwa remunhu baba. Kuti tsimba tavaita sure pakuti mwana aziya baba wake. Wazo munoona kufunza kuti ndiye asiri kuti kana ariyo bhazi yati ndiye zveshuwa. Mozviona sei baba? Ya, zvinhu right, mwana anofanira kuziva baba. Handitika. Saka mungazotitira basa iro rokuti tikwanise kuti timuteste. Tisati tatodzokera tinokwanisa kubva tatongomamudedza tobva tamutesta. Izvozvo hazvikwanisi. Vale? Hazvikwanisiki. Enda? Akambobuda but achadzoka zvake. Akambobuda. Ndomuziva. Hatikwanisi kutaura. Saka muchaita sei semurume nemudzimai panyaya yebaba? Hatinozotokwanisa. Muchaita sei semurume nemudzimai? Ya, tichatongocontinue. Muchimuchengeta mwana? Ya. Alright. Nemudzimai wenyu? Ya. Okay. Bvunzanai zvenyu sai. Ya. Ngoma taurai tinzi. Hapana zvatikwanisa kutaura because kana ivo vachiratidza kuti ndozvavanenge varonga varidzi vemhuri. Okay. Saka inini handikwanisi kupinda pakati pavo ndichivarambidza zvavanenge varonga. Tinongotera kumashure zvavanenge varonga ivo ndozvatinongotera kumashure. Muri kuziva here baba vomwana? Bvunzai kamunin'ina kuti mufana baba vomwana ndiani? Iye zvaatoramba kutaura anenge aine mareasons ake waanenge ati maybe achazondiudzana. Muchazoudzwa mozomusiya patora pasaidi. Yeah, maybe achazondiudza. Alright. Anomuteerera here munin'ina? Yeah, zvisingaiti. Alright. That's good. Okay, Tete. Une chekutaura? Handina. Hamuna? Kana iye ataura zvaataura because neni timaona ndabvunza katutu. Okay. Kuti achachengeta Lisa nemwana asiri wake. Ndopa ndanatonzwisisa ipapo kuti because ini nchibvawo panapa munhu achatangofonera ndibaba vake. Okay. But parikutadza kundijengesera pekuti achachengeta mwana asiri wake naLisa. Okay. Ameno maybe kumba kwawo ndo zvakakawirira nawo handiziva hangu kuti maybe vabereki vangoni ndo zvakakataurawo. Because inini chandoziva ndechekuti ngoni right now haana kubasa kwaanoita sei andochengetwawo. Okay. Ameno kana ane kubasa kwaari kuenda mazuva ano handizivi. Saka ndopanda kuti pasiri kunatondijekera kuti iye achichengetwawo ozokwanisa kuchengeta mwana umwe munhu. Okay. Amen. Maybe vabvunzei satapesa. Because kana vachidaira kuti ndo zviripo maybe ndo zvavakaronga because inini process yese yeDNA ndasiri kumboiziva. Okay. Ndatoita zvekufonerwawo chonzi ko muzukuru ari kuitwa DNA kuno kumuri kupi. Alright.